nhasi ndashanda. Munozwa unonzi kuchisedza nhasi. I think ndozuva randaita mavideos akawanda kupfuura mamazuva ese. Handiti handichazviite futi zvekumbomira basa, chero ndikasarara ndinorara ndaita basa. Izvi ndatozviona zvinotonetesa kuzoda kuita basa rawanda. Handiti so kana unga usati wasubscribe chimwe wangoita skirira chona rekusubscribe pachannel panapa wazukuru. Ndoda kuti ndikuudze I'm dedicated kuti ndinge ndinoita mavideos zvinokuentertainai, zvinokudzidzisai, zvinokuitai kuti mugare muri informed panyaya dzinenge dzichiitika muZimbabwe nekukuzivisai macelebrity manyowani handiti vanenge vachiuya. So inini hamusa sekuru vevanhuka ndine macelebrity mamwe asati akunyanyozikanwa, but I will be talking about handiti I will be talking about this lady anonzi Lady Scarra B. Ndiri kumuendosawo sasekuru vevanhu. Let's follow this lady. Anotoita basa rakakura kutopfuura vamwe vamunofunga. Haiye andori nemoto anobvira. Kana uchida kuti imba yako imire zvakanaka, enda kuna Lady Scarra B. Manzwa wazukuru, vamwe vari kupisa, but that lady ari kubvira. Let's go and follow her. Ini sasekuru I'm endorsing her. And ndini sekuru vevanhuka. Isusu tisu marefri mugame here, and of course we are celebrities. But tinotenderwa ngetiri tinodi tinobata kwese tichikuinzira chikuradza zvirikufamba sei. So now ndazodiko ndaona regai titosimudzirane because tikasadaro vamwe vandone godo vanenge vasingatoda kuti tinzwike nekusvika ukura ndini wokuchikure tinotokusvika chete right. Tichiteerai vazukuru muraha seadvise yandakapa mazuva akapera. Ndofunga ndakambouya ndikakuradzai Sulu ari kujeri kuchikurubi achitamba achifara nemadzimai ekuchikurubi. Ndinofara zvisingaite because advise yandakapai kuti macelebrity potai muchienda uko muchinoonekwawo, muchinoonawo vanhu kumajere because mune mafans enyu akawanda ari ikoko. I'm so glad and I'm so excited to know kuti zoni vari kuteerera. Ndini Zimbabwean uncle vakasati kuteerera ininika. Ameno unenge uri dofu rekupedzisira ukasateerera Zimbabwean uncle. Andi ruri celebrity hawo unenge uri dofu. Tora ma-ideas nanonzi clues dzatinokupa panapa dzinoita kuti urambe uchirira uchibvira handiti. So muraha tazomuonawo akaendawo kujere akanosvikawo paakanofarawo nevasikana varipo. Chinova chinhu chandakafarira, chinhu chakanaka, chinhu chatinokurudzira. Though muraha azoenda maititi azosvika paakuatakwa nevanhu vachiti zoni maititi why is it vanga vachitamba vari so close nevanhu vasina face mask nemamiriro akaita zvinhu. Munozva kuti mazuva ano face mask vazukuru kana uchienda pane vanhu vakawanda, and only kana ndiri mustudio mangu sezvino izvi takazvigarira nevakomana tichiita mavidhio handi vakomana, but vakomana vatopfeka futi mamask handiti iwe pfeka maski zvakanaka iwe. Hatidi kudzidzisa vanhu zvinhu vasiri kuita handiti. So maititi vanga vachitamba vachifara but vasina kupfeka face mask, of which vanhu vazotanga kuataka kuti neconduct yavanga nayo vanga vari so close handiti zvinhu zvisiri right. So ndangokurudzira ndikazvitendawo ndikati no ndizvozvo because even myself when I'm going out as long kana ndisiri mumotikari ndisiri ndega, pane ndiri mumota kana ndiri mumba ndiri one ndo pandisingapfeke mask, but ndikabudawo ndinopfeka mask handiti. Mask yangofana nebhurugwa zvikuru. Bhurugwa haufambi usina kupfeka bhurugwa, ringava type ipi kana kuti alright bhurugwa vamwe havachapfeki bhurugwa repanze ndororava trouse haufambi usina handiti. So mask yangofana nezvinhu izvozvo handiti. So macelebrity tichiri kukudai futi hatidi kuti munge muri munozopinda panjodzi mabva kuita kuita zvakanaka. So ngataura nekumacomments patinoenda papublic. Ndiri kuona vazhinji vangofamba vasina maface mask. Ngatipfeke maface mask macelebrity patisangana nevanhu handiti. So what do you think nekuteerwawo kwandakaitwa namaititi nevamwe macelebrity? Handinotenda kuti vachaitawo something, vachaendawo kumahospitals. I'm looking forward kuona macelebrity anongobuda mumba
ane zvaanenge ainazvo tumabhanana chii ungonosvika mumawadzi achingondauya zokuonai zvinokuita kuti uende kure izvozvo. Torai ndinotokupai tip izvozvo, manzo enda kuhospital vanhu vachirwara ubva wasvika, vanhu vanogona kutonzwa zviri nani nekutoti Enzo aishawo ativinga wokuzotiona uchipatara, kila t auya kuzondiona uchipatara. Torai matipi andinotokudzai awo, manzwa zukuru macelebrity anditi torai matipi ndatinotaura semunhu mukuru saanko wevanhu anditi. So na uncle send hibva ndati chi much love